Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: mainzi makadi zvenyu mukomanashi, inini ndiri mwana akakurirawo pahome ndiri nherera. Now ndakazobva hangu pahome, ndakafoira chikoro, now ndine 20 years. Nyaya yangu yakadai: ndabva pahome life yakarema ndikapinzwa muurombwa nemurume uyo akandinhonga mustreet. Takaenda kuBotswana kuri kunotora mushonga uyo wandakanzi mushonga iwoyo haudi ropa kana chibayiro. Ndakanzi paingodiwa piki yangu necandle, piki robva rapiswa ndichideketerera zvandinenge ndichida. Mari iyi waingoipiwa once, so ini ndakati ndinoda 10 million ndikabva ndapiwa mari, asi ndaifanira kuzopa munhu anorwara njere 10% each and every month kana iri shirikadzi, since ndaisaziva hama dzangu. Ndadaro ndakabva ndazovhura mashops muZambia, muZimbabwe, ndikatengawo dzimba nemotikari. Every month ndaibvisa 10% iya, then ndobva ndazonopa shirikadzi neavo vanorwara njere. 3 years down the line ndakabva ndatanga kuona kuti wose uya wandainge ndapa mari aizongofa zvainge zvisina kana tsarukano. Vanhu vandauraya vawanda and I regret kuti ndakazviitirei. N'anga yakanditi hapana chinouya mahara. Ndikada kurega hanzi inini ndini ndinobva ndazofa. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri makeup artist on a mission. Ndakatrainwa pasi pemvura, ndaparadza mamarriages evakadzi vakawanda avo vandinoisa. Mostly my clients ndeve maweddings. Ndiri ku-initiator through kuvaisa makeups. After wedding ndinenge ndahwina the bride nema-bridemaids ake. That's why you are seeing many marriages, especially vanochata haatore time anobva aparara. Mukomanashi, I have been doing this since 2010 and ndakahwina many souls. Some vava mabhishu vasingatozivi kuti vari kushandiswa nemweya wetsvina. After all, I didn't get kana the kudark kingdom, its promises after promises. Mari yandinoshandira haiite chinobatika. Marriage handina, ndinotopfimbwa, ndiri mukadzi akasvika, asi varume hapana kana chavanomboona pandiri. Ndakasarinda zvese mamakeup kits kuna Queen that day. Handirare, ndinorara ndichibayiwa ndichifambwa nechandisingaoni. Ndikuda help from a powerful man of God asina chipomerwa kuti ange achindibatsira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ipo paya pandinenge ndichitoisa makeup for you and your bridesmaids, ndinenge ndichiisa that spirit of adultery mauri iwewe mumwoyo memurume wako, zvekuti anenge ava kutochiva mabridemaids ako. Strange things they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, zita rangu ndinonzi Mandla, not his real name. Ini ndiri murume ane makore 52 years ekuberekwa. Ndinokumbirawo kuti munge muchizongondibatsiridzawo pano nepapo nekuti shona yangu haina kunyatsokuti twasa. Currently I am living here in Bulawayo. Saka for a long time ndainge ndichiitawo izvi zvehumalaicha. Tainge tichitora vanhu then tichienda navo kuSouth Africa, but vanhu ava vataiwanza kutransporta vainge vari vanhu sekuziva kwenyu vanenge vasina mapepa akakwana. Saka kana uri malaicha, basa rehumalaicha riri very dangerous. But ini, even though ndainge ndichiziva kuti zvinhu zvandainge ndichiita zvainge zviine njodzi, ndainge ndichizviita nekuti ndainge ndichidawo mari. Saka I never thought much about the risk because ndo zvinhu zvainge zvichindiraramisa mhuri yangu, ende vana vangu vose vakatoenda kuma-universities nekuda kwezvandainge ndichiita izvozvizvi zvehumalaicha. Saka I would help people cross the border. Kwandiri rainge ringori business. Vanhu vandainge ndichitakura ndaisavaona sevanhu, but ndainge ndichitongovaonawo as if
ivo vainge vatongori maassets magoods andinenge ndichitransporta. Saka I told myself kuti I was trying to help myself to find a better life, zvekare ndichibatsiridzawo avo vanenge vari pakutambudzika, vanenge vachida kuenda kuSouth Africa kunotsvaka mabasa. Zvakaitika ndezvekudai, so mainge muri mugore ra2009 in January something happened. Nanhasi uno zvinhu zvekuti zvinogara zvichindishungurudza, zvichindityisa, dzimwe nguva handirari because ndinenge ndichingobatwa nemadzikirira. What happened on that night? So I was transporting a group of people, vanhu ava ndainge ndakasangana navo along the way. Saka painge paine umwe mukadzi uyu ainge achiti naiyewo ainge achida kuenda kuSouth Africa. Saka ndakabva ndazotaura nemurume wake paya, ndakati ndapiwa mafone numbers emurume wake, ndokubva ndamufonera murume uya ndichiri kuZimside, then tikabva tazowirirana paprice. Saka sezvo mukadzi uyu iyewo ainge asina mapepa, ainge achitofanira kutoti ndinge ndichienda naye kuno mucrossesawo kuna Limpopo uko. Saka kazhinji taiwanzo kushandisa nzira dzedze dzekuti dzinenge dziine magumaguma, but ini ndakatosvika pakutoti magumaguma mazhinji ainge achioperata kuma 2008-2009 ndainge ndava kutozivana navo, uye zvekare ndainge ndatova nehukama navo. Taiwanzo kuti paya kana tava kuda kunocrossa, motikari dzedu ndo dzaienda nepaborder dzobva dzazonotimirira on the other side of the border, then taitoperekedzwa nehwani wemagumaguma sezvo vanenge vaine masignals avo avanenge vachishandisa kuitira kuti tisazorobhewa navo magumaguma aya. Saka taiwanzo kushandisa nzira dzekuti dzinenge dziri very dangerous. Zvino so mukadzi uyu naiyewo ainge aripo pagroup ipapo, kuti zvinge zvichinzwisika ndichange ndichizomuti Sibongile, not a real name. Ainge ariwo desperate achidawo kuti ange achizoenda kunobatsirana nemurume wake kuti vange vachizosapota mhuri yavo. Apa mukadzi uyu ainge achiri wechidiki sei, I think kuti kana ndakamutarisa, I think kuti ainge ari kuma 23-24 ikoko. She was very scared, but ndakamuudza kuti ainge asingafaniri kuti ange achizotya because zvinhu izvi ndainge ndakazviita so many times before, and kubva zvandainge ndakayambutsa vanhu ndainge ndisina kana kumbogara ndakasangana neproblem, but zvakaitika musi iwoyo, the day was very different. Zvino takati tichiyambuka rukova rwuya, Limpopo akabva azoita sekunge ainge avhurirwa wanikwe mvura yainge yava kutosvika mumafudzi medu umo. Takaramba tichingofamba, but iye manje even though ndainge ndakamubata, but mukoma akabva aridza mhere, akangoti yowe pane chandiruma. So paakangoti yowe pane chinhu chandiruma, neniwo ndakabva ndavhunduka. Ndakati ndavhunduka kudaro, then ndikabva ndatadza kuramba ndakamubata, ndokubva atotsvedza paya. Akangotsvedza for less than a minute. Kumuona tainge tava kusamuona, apa hwainge huri usiku. Takazama kuti tinge tichimutsvaka nematochi tichidii, but zvakazoitika ndezvekuti then takabva tazonzwa masoja on the South African side. Ndo patakabva tati zvainge zviri nani kuti tinge tichidzima matochi and tinge tichitongomusiya mukadzi uyu, ndokubva tazotanga kungofamba tichitoenda on the South African side. But mukadzi uyu akazongoridza mhere kahwani. Nanhasi uno ndinoti kana ndakagara, I still hear a voice paakaridza mhere kudaro, ndokubva angoti zii. So I was really afraid kuti ndinge ndichimuramba ndichingomutsvaka, because ndaitya kuti vamwe avo vandainge ndiinavo, number 1, vaikwanisa kuzosungwa, uye zvekare I was fearing for my own safety, ndichiziva kuti mazuva acho iwawo kwainge kuine operation yekuti uyo anenge abatwa achiyambutsa vanhu aitomboenda obva atombonogara kujeri. Saka nekuda kwekuti ndainge ndava kuzviudza kuti basa iri randiri kuita first of all ndine vana kaini vari kuuniversity, izvezvo mukadzi wangu. So mukoma ndakabva ndatongozviudza kuti for my own safety zvainge zviri nani kuti ndinge ndichingozviudza kuti izvi zvainge zvaitika, it was part of the business. So I made that terrible decision, ndokubva ndatongoramba ndakanyarara. Vamwe avo vainge vari on the other side of South Africa vakabva vabvunza kuti ko aripi. Ndikabva ndazongovanyepera, ndikabva ndati iye ainge atya kuyambuka, tikabva tangomusiya on the Zim side. So sezvo mutemo wainge uri wekuti asara hakuna anomirira umwe, tikabva tatopinda musango, ende vanhu vakashandisa nzira dzedouble up. I'm sure kuti munozviziva kuti kwainge kusina nguva iya yekuti munofamba muchiita zinyekenyeke, maitofamba muchitoita zvekutomhanya. We finally reached South Africa, ndokubva tazodzoka muMessina tikatopinda mukombi paya kuzonosvika tizonosvika kuJoburg,
uko kwainge kuine murume wacho. Takazoti tasvika kuJoburg ndokubva ndazonyepera murume wacho ndakabva ndamuudza iye, ndikabva ndati takati tiri munzira tichangobuda muMessina ndokubva tazosungwa paya nemapurisa. Iye akabva atongobhilivha kuti mukadzi wake ainge akasungwa nemapurisa, saka I thought kuti that was the best way yekuti ndinge ndichizozviprotecta to avoid any problems at all. Ndakazviudza kuti by telling the truth ndainge ndichazotodisturba business rangu because murume uyu anenge ava kuda kuziva kuti zvino chii chakazoitika kumukadzi wake. Saka murume uyu ndokutongoparadzana kwatakazoita ikoko. Since that day until now murume uyu handitombozivi kuti aripi, but kubva ipapo ndaingoti ndichingofamba kudai ndaingonzwa hana yangu ichingorova. Saka kubva ipapo kusvika pari zvino secret iyi inondidzimba mumwoyo mangu, ende chandinoziva ndechekuti mukadzi uyu akadyiwa nemakarwe and she never survived, but wekuudza ndakamushaya. Ende chinondirwadza ndechekuti maybe kwaari murume wacho, maybe he is still trying to find his wife. Ende zvinhu zvekuti ndinoti kana ndikafunga nezvazvo dzimwe nguva ndinotomboyeredza misodzi because murume uyu kana kutomuziva handichatombomuzivi, kana mukadzi uyu kuti nditi aibva kupi handitombozivi kutoti ainge achibva kumasaidi ekupi because takangosanganawo mubed bridge akabva ati ainge achidawo kuti ndinge ndichimuyambutsa kuzonosvikawo tizonosvika kuJoburg. Murume wachowo ndokubva tangotaurirana paya, ndekufamba kwenguva ndikazochinjawo foni, kana zita rake ndainge ndisingatomborisi. Munongozviziva zviya zvinongoitikawo pabusiness reHumalaicha kuti sometimes unongonhonganawo nemunhu muroad. So ndakararama mukoma ndikatombosvika pakutombokanganwa nezvazvo. Then mainge muri mugore ra2015 mwana wangu musikana, my eldest daughter, apo paakazoroorwa. Mushure mekunge aroorwa atochata paya, then all of a sudden ndopatakabva tatanga kunzwa maripoti ainge achibva kumurume wake, and tainge tichiudzwa kuti she was losing her mind, she was becoming violent, uye zvekare ainge achinzwa mavoices, but taiti tikamubvunza kuti munhu wacho ari kutaura newe ari kukuudza kuti kudii, but iye ainge achiti mukadzi uyu ari kutaura neni nechishona, in which she could not even understand kuti mukadzi uyu ainge achiti kudii. Saka mwana wangu wekutanga akabva atanga kupenga, akapenga for a very long time. Ende chakandirwadza ndechekuti mwana wangu uyu takambomhanya naye tikaenda naye kuna nachiremba, but there was no history of mental illness in our family. Saka zvakatotinetsa kuti all of a sudden mwana ava kutotanga kutopenga. So ndakazoti one day ndainge ndakagara zvangu pasi ndokubva ndati do kufunga, ndikabva ndaconnecta 1+1 ndikabva ndaona kuti maths yacho yainge ichibuda because mwana wangu iye ainge achiti mukadzi uyu aiuya kwaari achitaura naye, mukadzi uyu aitaura naye nechishona, even though mwana wangu ainge asina kana chaainge achimbonzwisisa. Ndokubva ndatoziva kutoti iyi yainge yatova ngozi iyi yainge yava kutomuka. Zvandakabva ndazoita ipapo ndezvekuti ndakabva ndazoenda kun'anga. Ndakati ndaenda kun'anga ndainge ndiine imwe n'anga yangu iyo yandainge ndichishandidzana nayo n'anga iyi. Saka n'anga iyi yaipota ichindipa mimwe mishonga yekuti pakuzonofamba paya tisazobatwa nemapurisa. Ndobva ndazonoudza n'anga iya zvose zvainge zvakaitika. N'anga iyi yakabva yazondipa mishonga, saka uku ndokutsipika kwacho kwatakazoita mukadzi uyu. Then ndakapiwa mishonga nen'anga iyaya, ndikabva ndazonzi the next time apo paunenge uchizodzokera kuSouth Africa ndikuda kuti unge uchizonosiya dombo iri muna Limpopo. Ndakabva ndazopiwa rimwe dombo iro rainge richinzi rainge rakabva kuMozambique. Saka dombo iri ndakati ndiri busy ndichitoyambutsa vanhu paya pandainge ndava kunobira mhiri, ndopandakabva ndazosiya dombo iroro muna Limpopo. Ndopandakabva ndazonzi izvi zveHumalaicha, kana kuri kunzi ndainge ndichazoita Humalaicha hwangu ndichipinda nemusango, ndaifanira kuti ndinge ndichizosiyana nazvo, otherwise mweya wake waizondimukira. Saka ndakazoti paya ndayambuka ndava kuSouth African side, ndopandakabva ndazoisa dombo riya mumvura, ndokubva ndayambuka. Kubvawo ipapo tainge tava kungodhila nepabhodha kuzonosvika ndichizonoretire ndazotangawo mabusinesses angu kuno kuBulawayo. Saka ndiyo nyaya iyo iripo mukomanashe. Zvaizvezvi ndine vana vangu vaviri avo vari kutopenga. Saka shungu dzangu ndedzekuti sezvo ndakura kudai ndisati ndafa ndanga ndichida kuti vana vangu ava
ndinge ndichizovasunungura because vana vangu vanondirwadza. Wekutanga uya akati mushure mekunge achata ndokubva atanga kupenga. Munin'ina wacho zvekare akabva aitawo rombo rakanaka ndokubva aroorwa paya. Akati paya patainge tava kugadzirira kuti ange achizonochata mwana wangu ndokubva atanga kupenga. Ende ndinotozviziva kutoti mweya iwoyo mweya wemukadzi uyo akatsakatikira muna Limpopo. Zvino handizivewo kuti ndobata pai, handichazivewo kuti ndoita sei because n'anga iyo yakambondibatsira, n'anga iyi yakasofa kudhara. Saka ndinotya kuti kana mhuri yangu ikazviziva kuti ndini ndakakonzeresa ndinokwanisa kuzonetsana nevana, but at the same time shungu dzangu ndedzekuti ndisati ndafa ndoda kuti ndinge ndichizogadzirisa musha wangu. Ndiyo confession yangu iyi. Pandakapiwa mushonga iwoyo wekuti ndinge ndichimutsipika mukadzi uyu, handinawo kuziva kuti mushonga iwoyo wainge uchazongochengetedza inini chete, usingachengetedzi vana vangu, kunyange vazukuru vangu chaivo. Unotoona kutoti vana ava vanotorakidza kutoti vatori nemamhepo. Dzimwe nguva mwana anongotanga kungotaura zvimwe zvinhu zvekuti zvinenge zvisinganzwisisiki, zvichitorakidza izvo kuti panenge patori nemhepo inenge yakasimba chaizvo. Ndinodawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. I know kuti zvinhu zvandakaita zviri very wrong. Zvaizvezvi ndanga ndichizviudza kuti kana zvichigoneka mweya uyu ndongoutsipika hangu so that vana vangu vange vachizokwanisa kuroorwa, vazukuru vangu vange vachikwanisawo kuenda kuchikoro, because vamwe vanotoita kana mwedzi wose mwana asingakwanisi kuenda kuchikoro, munhu achingotaura zvimwe zvinhu zvinenge zvisinganzwisisiki. Kana ndiri seni mweya wake mukadzi uyu ndinotofila kuti panenge paine munhu anenge achifamba neni, but nekuda kwekuti ndakamutsikirira iye haana chaanokwanisa kundiita, saka anobva azonopedzera shungu dzake pavana vangu. Ndiri kutsvakawo n'anga ine masimba yekuti inokwanisa kundibatsirawo vana vangu vange vachizokwanisa kusunungurwa. Kana kuri kunzi panenge pachidiwa mombe pakutsipikwa kwake mukadzi uyu, mombe ndinadzo, just that handizivi kuti mukadzi uyu anobvepi. Ndingadai ndakaendawo ndakanotaura nehama dzake ndikanzwa kuti vanoda kuti ndinge ndichivapa mari kuti ndinge ndichivaripa. Mabusinesses angu they are not affected at all. Handina kuromba, but ndinotongoshandawo ndichiburitsa ziya. Please ndiposterewo nyaya yangu. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hey, zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Yo, hey, pakaipa naimiko zvivindi zvokuti unozoenda kuna Limpopo uine dombo raunenge uinaro, obva wanosiya dombo iroro muna Limpopo, obva udzwa kuti hauchafanirwi kuti unge uchikrosa zvekare Limpopo on foot no matter what. Hey, pakaipa. Hey, zvakangoma hazvo vedu we.